kwangu rutongokumbirawo baba. Handidi zvekuzinzwa zvekunditi baba baba izvo. I'm not even your father. Waziwa? Aiwa, handisi kutaura nemi. Vakandisaiza mani vanawo kundidherera chaiko chaiko. Mwana wangu atizira umba kwavo. Kana Cindy, havana kana chofa. Ndoda kuti munditeerera mai Teresa, ndinoda zvokuti ndinetsa nevana. Teresa akandirwadza, wazinzwa? Ndobonouya panotutya baba ndokumbirawo death certificate. Handina death certificate remwana wangu randokupai. Wazinzwa? Apa ndandisingoti kutongoitirawo chero wazukuru wedu. Munoona kuchikoro kwavari izvezvi tangokumbirawo kuchikoro vari kuenda. But manje mumwe anenge auda kuti anyore grade 7. Zvinei Zamari nyore. Indopinda papa kunyora kwake examination. Asi ndiri kuti muzukuru wenyu izvi zvakakanganisika pakati pedu. Muzukuru wangu wana vako. Zvokuti muzukuru wangu ndezvo vako izvo. Amaiteresa handidi munhu anoti kana nchitaura nemunhu. Imbudzi mani vana ava. Akakanganisa. Ngavadzidze. Handina death certificate randikukupai panapa kusvika mandipa lobola yangu yese yakakwana. Mazvinzwa? Vana vanotadza kunyora maexam vana vako. Kwete vangu. But vazukuru venyu. Handiti vazukuru vacho. Maiteresa ungosipe vana vachiganza. Mwana akatizira mukamubata rafu Teresa. Ndoda lobola yangu. Handisi kuramba zvakatadzika. Hapana pachambodzoka Teresa pano. Asi kutoda kuzviitira vazukuru venyu. Handiti vazukuru vacho ndevedu. Chokwadi baba, zvimwe zvinoda kugadziriswa. Tichagadzirisa. Asi ndangokumbira kuti izvezvi just for the sake of the children. Kuti vakwanise ndozvamuri kuda. Munozviziva muzvaita vana baba vangu. Ndakakuudzai. Kuti patada kuda kunyora takanzi mabheti ndandisina kana chinhu. Nenyaya yekuti chechi yavo yanzi mwana atirisiwo bheti. Ndanda kutambura. Zvamunoziva wani mimi. Manje mukavaomesera vodiva vanonyora sei kwemaexam acho. Ndokuti adzidze. Aiwa, musi kudzidzisa iye manje muri kukanganisira vazukuru vedu. Ramangwana ravo future yavo. Aiwa, musadaro, dzorai moyo. Pakakanganiswa but dzorai moyo. Anondikwidza BP yangu mana wako mana. Ndozviziva kuti anokukwidza BP asi panhasi ngoteerera ingozviitirai vazukuru venyu. Ndikakupa death certificate iroro. Friday isakwanisa tadzoka pamba vana. Wazvinzwa? Alright. Friday ndoda kuona death certificate remwana wangu panapa. Nelobola, ndichiri kuda lobola iyoyo. Kuchingosaidira zvisina basa. Friday ndo last deadline rekuti death certificate roringira dzoka pana. Zvakaoma. Asi ndotombotenda zviri nani vabva makupai. Yeah. Patakaenda kumusha kuzvinhu zvatakaona. Vanhu havasi kutora madhete evanhu. Munhu anenge achiripa panoyama vanhu vachipiwa chikafu paya. Madhona akauya ngoti zita rake riwanawo chikafu oti zita remufiri wana chikafu. Saka hanzi vari kutya kuti kana vakadivi vanotora madheta vachawanika chikafu. Saka vanhu vakuzviitira benefit dzavo. Zvino munhu achitora chikafu nebheti remunhu akashaya. Nemunhu akafa zvavo. Nongo chingonzi mupenyu. Saka vanongochari pavanongoenda kunotora zvinobva zvakati vanenge kuwana chikafu chake ega. That's wrong. Indangoitira kuti papa at least tikapiwa ndikavatore so mabheti avo. Kuzonyorawo mazama kunoita nyore kuti ndovatore so mapassports vongoita nekuti vanozokura vana vachingoti koisi papa wedu munhu akaita sei. Aiwa ndizvozvo ndinozvinzwisisa haini ndakapindana nazvo saka ndozvinzwisisa zvisingaiti. But kana mangopiwa mungozodzorera